Tinokuchengamidza muchirongwa waDark Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi tatumirwa nyaya nemusikana ane makore 27. Pane mapatsa anyora nechirungu asi sezvo makatema mukati hamudi chirungu. Aiwa ndichazama kutranslate. My sister, sorry sure nekuti ndichenge nditranslate nyaya yenyu ndichisa kuchishona vanhu vati chirungu. Aiwa chakava nengarava vachihwisisi. Ngatipindei munyaya yedu. Ndiri musikana ane makore 27. I'm not married. Andina mwana. Mu-COVID ndakakokwa nasisi vangu kuprayer group ravaienda. Because machechi aiva akavarwa ndakaona pasina chakaipa asi ndakanga ndiri muhwisiri asingaiti zvekuenda kumaPentecostal. Pandakaenda kuchechi uku ndakatorwa mwoyo nemanamatiro avo aiita seari serious pana Mwari and zvekutaura nendimi ndakazvifarira zvekuti ndakatanga kugara ndichikuenda. Ndakafila kuti ndakanga ndava pedyo naMwari ndikakwanisawo kurealize ma spiritual gifts angu. Ndakakura ndobva ndajoinawo prayer group. Pakapera COVID iyi yakabva yava chechi yangu. Ndakava member yaibata basa muchechi umu. Apostol vacho vairatidza kundifarira chaizvo. Ndaiti inyaya yekungwarira kwangu. Vakabva vandiita part of his admin team and also one of his closest people vavanofamba navo. Because of the closeness, takatogumisira ndakutoziva his personal issues. Vakanga vane makore 40, vakadivorce, vaine vana 5. Vakabva vaita engaged to an 18-year-old akagumisira ava best friend yangu kuchechi. Engagement yacho zvaiva zveprofesi. My family hated this apostle, especially my mom. Vachiti vava vasiri right, but ini handina kuteerera. Ndaitoenda kuna apostle ava ndichivaudza zviri kutaurwa kumba kwedu and kuchechi kwaibva maprofesi ekuti your family vari kukuroya. I was such a fool to believe that. I grew distant from my family and the church was all I had left. Apostle vakatanga kuva munhu anotonga uyezve vaida kunamatwa. Taifanira kutaura navo takapfugama and also kuteerera everything zvavanotaura as if zvataurwa naMwari. Vakati encourage to give him 100% of our income kwavari naMwari. Vainzi ndivo vanotichengeta. Mufunge ndaiti ndikabata kana $1 ndaicha kana kutenga cold drink chaiyo. Mari yose ndaiendesa kuchechi. Zvaita sevainge vakakutaridza zvese zviri kuitika in his absence. Nyaya yakatangira ndiri 2 years in. Ndakasiwa ndega pamba pangu vanhu vafamba. Apostol vakati tikokewo umbotibikirawo lunch vachibva kugomo with his protocol. Ndakavabikira zveshuwa, but to my surprise vakauya vari 1. Vakatusaudza munhu kuti ndiri kuno. Ndaizivei kuti baba ava vainge vandichiva. I was only 24 years asikana. Ndakadzikamisa hana. Ndakavapakurira vakadya havo. And he started preaching to me nyaya David nemukadzi waUria. The preaching took a wild turn when he said that he wanted me to eat his sperms to get his anointing in me. Ndakavhunduka, but I didn't know how to respond. He went on quoting my verse and making the things seem right. Moyo wangu wairamba, but I couldn't say no to him because I was manipulated and brainwashed to listen to all he says as if God himself was saying it. Vakanditi the only way to get the sperm out of him was to sleep with him. Vakakurura pamberi pangu. Vakandiudza kuti ndibvise hembe dzangu. Ndakati konewa. Vakabva vandibatsira. Like a fool, I couldn't say anything to him. Ndaita sendakabatwa muromo zvese nekutya. Vakarara neni. I was not a virgin, but I had sex once when I was a teenager, so I was tight. Zvakandirwadza. Apostle ava vachirara neni with tears rolling down my face. Vakasvika vakaisa urume hwavo mukanwa mangu. Vakanditi medza, ndikamedza, vachindifuridza kumeso. Vaiti vari kuisa mweya wavo mandiri. He left. Ndikabva ndazama kuzviuraya musi iwowo because I was in mental and physical pain. Asi handina kufa because I had grown distance from the family. Handina wandakaudza. The church was all I had. Ndakaramba ndichienda kuchechi uku and apostle vakatanga kuenda neni kune imwe lodge kumbare vachirara neni. Every single time I would cry in the act as ivo vaignore misodzi yangu. I lost faith in God. Ndichiti Mwari ndizvo zvamada neupenyu wangu here. A year passed zvichiitika. I was in depression wedway with no one to talk to. I was now just like a lifeless zombie. Ndichichema
every day pandinonorara. And now ndanga ndakuita ndichipepuka from the brainwash. I noticed him mhopo kusika rudzi kwangu, and I was scared kuti chii chiri kuitika. Ndakaenda kwadokta wevakadzi vakandiudza kuti ndaita STI, iya yemagenital warts. I was so heartbroken kuti sure baba ava after taking my soul and my faith vandipa futi sick. I went to him, vakazviramba vakati hameno kwawakaiwana. Ndakazvirapisa and I stopped going to church. Vakatanga vachinditsoma until vasotisi. It's been 2 years now ndabuda muchurch but until now I cry because of that experience. Kubuda kwandakaita upenyu hwangu watambanuka, asi I haven't recovered even spiritual. Ndinoda kuenda kumapurisa asi ndinotya kuzonyara ndakunzi you were old enough to say no, but only a person who has been in my case can understand. I don't know kuti sperm yavo yandakadya yakaitema ndiri. Please help with advices and vemutemo wondiudzawo if kuvasungisa kuti kwanisika. Thanks kune vachabatsira. Iyi inyaya inorwadza. I'm so sorry my sister, ndina kukwanisa kuiposta nguva iripo but ndabatikana, mwoyo wangu warwadza. Ndichakutumirawo email futi but ndarwadziwa chaizvo. Inyaya inorwadza. Mapasta vari kutora advantage of maposition avo vobva vatanga kushandisa vanhu. I'm very sorry my sister. Handina hangu kuita zvemutemo asi zvandichaita ndichakutumira namba dzamukoma wangu. Ndiloya vanokwanisa kukubatsira ikoko kuZimbabwe. Asi chanyaya kundirwadza ndechekuti pastor vakashandisa mavhesi vachimanipulate vanhu. Uyezve kusvika patime yekuti I think ndakaposta imwe video futi ndakatumirwa itaura nechizulu. Musikana wacho achitaura kuti 100% of the income inotorwa napastor. Iwe usara usina kana pekubata. Kurodza ndechekuti unotadza kana kuzvitengerawo chikafu uchiti uchirokora $1 rose unoripa kuna pastor. Of which ndizvo even kabhaibheri handiti rinoti chegumi 1/10 kana wawana $100 $10 ndo yatoendesa kuchechi, kwete kuti yese 100%. Saka iwe unozoita kubasa kwacho nei. Ingadai Mwari vatibatsira takwanisa kupepuka isu semhuri yeZimbabwe. Besides mhuri yeZimbabwe, munhu wese, because vanhu vazhinji vari kuteka advantage, vanhu vachiitwa mazombi. Unonzi tipe 100% yesalary yako, vapedza vokurepa, vapedza kurepa vokupa siki. Kushandisa vanhu kwakadaro kunorwadza. Ingadai Mwari atibatsira takwanisa kupenuka mune zviri kuitika, tikwanise kuona futi zvekuti izvi zvakashata. Mwari vatipe the spirit of discernment kuti uone kuti apa handichadi yava wrong turn. I'm very sorry my sister. Rega ndigare ndakutumira namba dzamukoma wangu. I'm sure vachakubatsira chaizvo kana uchida kuendesa kumalawyer. It's just that vanhu vachiona mapasa vanobata mushonga zvekuti dzimwe nguva chero kuendesa nyaya yacho kumalawyer inozoita sekuti iwe ndiwe uri kunyeba. Asi ndinoziva hangu kuti Mwari anokutungamira. Uyezve spiritually like you said kuti you are not even back paunga uri spiritually unogwadziwa zvekuti unenge uchiti Mwari mandisiya. I'm very sorry for that. Mwari, God loves you my sister. I'm very sorry ndabatikana chaizvo nenyaya iyi. Kune vese vaonawo nyaya iyi tokumbira kuti musiyewo macomments mucomment section. Pane vamwe vanenge vachiti nyaya idzi ndedzekunyorera vedwe, inyaya dziri kutotumigwawo nevanhu. Ende ndokumbirawo kuti kana muchikomenta vedweka please be sensitive because inyaya dziri kutumigwa nevanhu, inyaya dzinogwadza. Pano paplatform tinokurudzira kuti tinge tiri vanhu vari positive. Can you just be positive? Can we just be people who are there for each other? Kana musingafariri kuona hapana nomanikidziwa, please leave. Usiye vanoda kuona vaone, vanokomenta vakomenta. Tisafarira kuva vanhu vanotuka. MaZimbabwe tinofarira kutuka. Aiwa, hazviso zvakanaka. Ngative vanhu vanogona kumbira. Tinokutendai nestory yamagara mukaona. Musiyewo macomments mucomment section. Next video yemukomana weCape Town akaroora mukadzi muxhosa. Zvino muxhosa uyu wobata shura mumba achiita zvimwe zvemamermaids.